So it's not here. Lord Jesus, with you nothing is impossible. Be healed. Be healed. Be free. Lord Jesus, you are the restorer. You are the master savior, Lord. When men fail, Father, all things are possible to you. Nothing is too hard for you. You cancer, I command you to come out of this body. Out! Out! Out of it! Out! Out! In Jesus Christ's name. Father, you are Lord. Let your name be glorified. In Jesus' name, be free. Because we can enable one of our own, and we can infection, which is not to distance.
mutongomugarisa pake paanenge ari pamwe pari ega nokuti anenge ari fee saka ndakatanga kutevedza zvaitaurwa namadoctors izvezvo kusvika ndaona kuti kusvika riini ndichisiya mwana kumba chienda kuchechi ndikati kare nhasi petisha ndikuenda newe kuchechi ndibva taenda naye kuchechi Mount Pleasant taenda naye kuMount Pleasant ndakadhelivhwa ipapo ndobva ndadhelivhwa from the spirit of death ndibva ndatanga kumubvisa zvanga zviri pa zvanga zviri zvichimi ndakamuisa paari hatinogona kuti mwana akarwara mumba taitogona kutobatwa tese neflu yaititenderedza tese iye anga asingabatiri kana neflu muna june anga asingapfeki kana juze haana kana kuita kana any infection kusvikira madoctors vatoona kuti ah condition yemwana uyu tiri kumuita kimo but anenge asina kana problem kanzi mwana uyu nenge atigore fiti anotorwa another CT scan ndobva atorwa another CT scan yandinai panapa ndobva vatokonfirma kuti is cancer free yekutanga yanga ichinzi hanzi inonzi non-Hodgkin's lymphoma cancer in blood faithless generation, without faith, without hope. And to tell others that what is impossible, man, it's possible with God. Yes. But tell me, I can do an operation, I can do an operation, if I say it, saka dumburi yaro rabudiswa kunze saka dumburi yaro ndopaaita naipochina for 8 months from February kusvika 24 December pakazoitwa second operation saka ichichi ndopaaita napo tsvina ichi ndomaipinda tsvina yacho umu ndomaaita chi tumbu rake raigara riri kunze saka ndora taipfekera mukati maybe before go there that one where I'm short cancer free that's that one there saka for 8 months aiita tsvina nepadumbu ndopaaiita nambotsvina zvokuti nyange paanenge achifamba anotogara mubhegi munenge muchitori nechibhodhori chemvura kutati paanono emta mutoilet pepe todira mvura muchibhegi toemta tsvina yayo saka ndoichiitazvo ndomabhegi one ofwhich chibhegi one yachitenga $7 and I need a zingani like the day one ichaita kana 5 days maishora muchiemta zvichitadza kubata nekutya kuti tumbu remwana ririkunze tikafamba neusiku tichitsvaga mamwe mabhegi kusvika ndazojaira ndanga ndatojaira situation yachoyo saka paakazozvi shes cancer free vakati zvirinani adzokera anozorewa tumbu rake ndobva anoitwa rivhesa yekolostrom ndobva radziserwa mukati shes now okay ngotenda mwari gozi ndakaona boko vamwari ndaisabvuma kuti kensa inorapika but ndakazvonera ndega nemaziso ndandaisabvuma saka what is impossible with man is possible with God yes. So what is your advice to
others. Advise you, we are going to go power in Panama, deputy. Can I tell you, Panama, Mustafa, disparate, because Panaka Tanga, who are a man, never disparate, which is one of the other healing people. But my money doesn't mean way out. Such an error to an alien, I am man. Well, see, when you know where the Lord is taking you from, amen. Yes. But they are most bitter, but those make him. I got a little more face. I'm going to go to the top. Satan would want to, because if you respond to that and agree to I'm dying, you die. So then, in the age of the voice in the Chinese, walk too far, put a Christmas in your house, which you call it quite too. So I did and I wrote a little chili. Saka Boga got swallowing in soil. She never thought what was happening to her. Whatever you face, God will see you through. In Jesus' name.